You try so hard, you end up giving up. And then when people look at you, sometimes they say, I was serious, hey, no, but try too hard. What you end up doing is you end up realizing, Maya, it's not healthy for me to get in the stress. Right, yakazonoitika manje eziya maraundi rangu but kuti ndizviziye manje naunge makuluwana vakazombontsanangurira ona mira nditangira mbokuza nyamdaro so una mdaro ndiri pakichoizi mdaro wangu superstar taimtemba ingwambi murambi ngwambi yakageza apa munhu aiziya kunakanisa dhirika dhira nzodhiri rinopinda napa dhiri rinobuda napa mari dzinotorwa apa mari dzinoiswa apa sa mdaro akazonopinda raundi ravo zvekudaro zvamakuluwanza eziya vakasvika patende yangomuka patende ndiyo panekazi eziya noizika babagaya kapa next door iwe wakarara kupi mudhara ndakanobuda patende ndakanotarisa mudhara wangu ane zvivanga ndikanotauridzira mudhara akudzidzwa nevakomana ndakuda vakomana vaita rukaza achibva kubhawa chichiyozi sanokoziva tumwe tunoizinoizinoitika tukapageto paibe chiti mwena tatinzwisisa zvenyu vakomana but mira tikutsanangure onasa tunoizinoita itika paibe ndikati kulezirege vaitesi vapete shungu kwambopopoto ese kuleza vatangoti aiwa usitopinda mubokosanduzotokarara kuto ese ndarabva ndakuexplaina nyaya yake ese ndarakazongonobuda banga chamwari akaita camcleaning yakandikomesa nehana wezi kuti iwe ndarakutaura nyaya dzipi dzese ndarabva ndaonzoti mukona inenji ndabva padhiri ndabva kubasa kwangu chiti nguva dzakafanira kuma5-6 kokoko ndatodzika kombi yangu ndasvika pairandi ndangoti unovechi 1 2 3 4 kubhawa waiziya zita rakataura baba munhu aitetomuziya ketorese aona munhu akashaya kuti anhu andasangana nanhengi paipai waiziya asangana nanhengi vakatotakatirwa madrinks waiziya ndarakutaura vakarova madrinks paipai bro waiziya varova madrinks 1 2 3 4 ndarakutotakati ndapedza kurova madrinks nemunhuvega ndati aisi nyaya chakwaya chi patende chimoko satechnically mudhara haana kuda kuzobuda pacheno kuti mudhara angatase angonorowochi dzema 2 minutes angonokecho patachiraini atora munhu but mudhara angakesha chipoko manje waiziya sa mudhara abaya nemunhu vanoita live yavo waiziya mudhara akunomuka makuseni waiziya aitaura kuti ndakazoti ndakunomuka paipai makuseni monazi waiziya ndakamuka ndakarara pamusere pebwiro ukona nyaya idzidzi mudhara achidzitaura takati mudhara wechi akutidrowa but anyways bro I'm the last man witnessing this story waiziya zvekudaro I'm the last witness amana ndakazonoti umwe musiwo zvangu madhiri rangu ndaita life yangu waiziya ndasaenda kumaruzevha kwanaindoshandirawo ndikuenda kuti madhiri tikuenda anomaziva kwarare kubatanidza nekubatanidza waiziya anaenda kudhiri paipai ndakunochuva dhiri rangu webe ketoiza katobuda nezvimarimari kaya baba naenda pagrowth point dzaipisa kaimwe sabaizo baba ndinepitsebabobos dandamunaro kosa 2 matogates tikapinda mround tapedza rwa 2 matogates paipai gaya what happens next wangu rega ndikutsanangurira mwana wangu paipai inini ndaenda murungu bozi ndaisarova wero ikoko pane tumwe tukautowanurwa tumahadhedhi ndaisarova ndisabata mahadhedhi ndisabata ando inini nokaisha cd kwarare saka hatibati timutisana nebasa rese vakomene kwarare vatama sisimbotieochi mablack apagaya kuti senge mutema ndikachinokutora sei amaiwe jehovha wengoni jehovha wenyasha ndakawana senge mutema paipe senge mutema ngetoti ndiwara senge mutema harada mai senyaya pabuda waiziya darova senge mutema waiziya bro ndakasvika malebhurina ndasimuka apa ndati mpesa wangu waiziya mpesa wangu eloka umanye mpesa wangu ndaingondipa manotsi kuti apa akapenga waiziya ndinongomba mainfo kuti saka mpesa wangu akakamera seya chipa growth point ndikubaka ndikulira bra ndafila kunge tanonzika week neutepa vaigo bra tonenge chifilo kuti ndinonokuti iwoweka handingakwanisa kupa apo ndinokuti uona kuti iwere nditi wati kaunomwa ndenge $5 imonotora 2-3 waiziya pamakuda kubirika ngachimoko manje chimoko apa katengesa mazai kakane bhaketi remazai takanozara zvekunoti fuchu waiziya ngati mazai usachi iweka semagefa apa vatonazi tipe bhaketi
ndatora bucket bro ndatora bucket paipai gaya kamuzvinhu zvacho muraundi racho iziya ndaunganidza bucket ndakatanga kutorova zangu chi bucket remazondo umwe wangu chi wewe pepe vakanditi maya bro satyi ili si nderelokari waziya ndirangu ndiriketi apa kipepe asitoketawo munhu waziya batindase unazodhaunda zveboys irojikike waziya yadahama yakwani kuna zinu neChipoko bro right na convince sini nganditi manje itinyaya but ngori nyaya ngoti nini chi these days andisugara kunoku ndugara ka distance bro chirungu ndandinzwisisa ndikati dzangu maya chirungu ndochifarira mostly ndakatakwa zvangu but cut the long story short guys amabo karibuni nguva dzakasara manje nguva dzinoburuka mazizi dzedzi dzinokukuriza chi machongo echirungu ane nyanga waziya around past after 8 atapinda nemunhu around atobuda chi pacross point ita cross the road mendo pana mendo tinofamba kuti kadzisi dzakawanda tacross koko manyane kwanyara kwati zi kokuti yoko hauna kana imbwa yaunonzwa hakuna kana chicha unonzwa but aundi direct amaona tisipate kundondo around ndongoro wakasere goma kwati rakasere goma ndasvika pa10 bangu ndamaya baby aisinyaya nandangodzita munhu makagwinya izo because I said like, hey, baby, you look like you saw salad dish. You cross the road, yeah, fun. That my cave, man, gangsters. My distance, you know, tell me that's what that. Kings about the my senior and the family, was it? And I did that. Bruh, I'm not feeling you. Then I later, you know, what is a toka yako so up to come across. When you're just language for courts. When you're the farm, was it? But I'm just not good. Vanafamba ndakrosa 100 kiri maya ngenzira kunyera kati maya nhasi boys then hiyo imba fasa baba zazigaro nani ndaroba lawo nditaunda wandifuka atakanobaya kapina mlawo bro ndandikutsanangurire bro ndakazonoti iwo kwangu ndaneta izena naizvile ndakengezera neta chiwawa choteta ndaroba pampira ndasoba boys vananzi maya tondori waneta wasoba ndasobudizira hotelero ndaitekera vakomana ndandaisaisa iziya ndanzi aiwa kwanzi maseniti totopinda oza ndabudizirwa kamwe so ndikandingoti kadedi aza uone kadedi kari soft kari smooth ka whisky kari whisky ndo yangu being a gentleman ndikati ainangu chindodzomborwa majemason ndichiba but akari smooth ndapiwa whisky rangu ri smooth ndakanopinda chichipaipai oziya ndakanopinda whisky rangu ri smooth ngati maya ngatiri pindi baba oziya ndapinda whisky rangu ri smooth baba ndakarova tanonopinda chi raundi nemukomana iwe komo 1 2 3 tanosvika kuseri ndakazonobvasika machapuno oziya tanojamba kanga fenzi so kanga bummed wire kasanyatsonzwisika but kaimara kafenzi kako oziya chanongoza ndakafenzi kakandi mara jamba kafenzi kega jamba kafenzi 1 kapinda munyadi bra uchopinda munyadi ka nakateni unakaka one room unongozaka one room yakangomba kwanika one room yakaneka cottage andikati cottage ndikudhipisa but angorika one room anogara kuseri kweteni iyoyo unotiri pageto kambai kanomba kwangopeka kanika tuck shop boys izi una kateni yanika takada kega izi ndokangangorika one room kari pako kega so wise ndikati right tasvika ndanauri simbizo ndaona gangster isuzu atituri apani wise tasvika ndasvika pakatende apana light una wambona unozvota kuti moto apesera kupinda pana pari apana kana choto boys apana choto apana light gangster plus unozoti you know like tenda kudhipisa pfungwa dzenza kushanda zvinhu pfungwa dzenza fanonge dzichishanda panguva dzacho wise isinyaya angatongodoti takunopinda waiziya ndakatopindira mujabuna ndakatopinda mujabuna mamunemwe dust raikachizera kuti ameno chirungu chonodhipisa but ndorotisa sinus unaona nesinus unaurakusukwesochikotsiro izi ini ndakatonganofila kuti ndakuchita flu panapa izi futi achitori strong covid right pana pari kudziya but anyways ndikati amaya aisinyaya kuona kuti bro nditogames handivhunduki ma 2 minutes cha oiziya kana enda kamonokrosa njanje pamufakosi andikwate chimaseri pariziya ndati amaya bo ndikatovera unge nao ndakula down nechimoko iziya ndakaita gentleman chichichichichiyo iziya baba
ndini mamonyatora kuti munomuka mamuoneka ngatishi vangari pakona so waiziya kane tuhembe twakasanganiswa nemaplates kanenge kakagara pamusoro pebhaketi amnatosatenda kuti ndichitimba zvangu bada ndofishena ndakaona panguva idzodzo naona tishi riri pakona waiziya ndikati baba panapa munhu nyoranzira asi mugara munomu kati kowedza kanjani ka iwe teninoinjiji amaona these days nasagare kunongu chi nachigara ku growth point saka akuloku I just really come because of you who thought to see the same just bring me to my places here bro ndaganya mdara wangu yeye neChipoko kabana unoziya anenge benya kuroba koizi ndandikachitaridza so ndikatarisa maziso unapa mazana muchasa kutanga ndikiti masemoni ari kuglow ari kanga uka uniqueness so bana genga ninga ndase kapuri bana tamaya manje makenza aketa so kuti maya ona kuti yo kapena kuba zakashata lighter sasa oizi yati maya ni ndiri munhu wezaza oizi ndombota se tomborowa sasa oizi bro zaza bro so it's maya munobata ndo jamuka cha ona tatori ka sweet mood boys ndonzwana ndikumakuta wow ngazvinzwisise ozi but atiri mu level unozonoti akuona level panapa ndo level je tim ayiri tinzwanana vibe bo chichi munopele ndafela ndabara soulmate but soulmate anga sina bot ndingone soul sio ndikubaisa bona ndapinda mu level chi ozi ndasasa nabuda banga awunawo unojamuka baba akanojika mumarasha ndomarunoroba chako baba ozi achiroba chako 100% kuti inini andrombe atini bamwe unofana kutofamba makilomita abakunge sasa iwe kaya dzachoka ngati iwe sanera singa na bazaza abanini gangster na kuti zaza kujamisira kana maona wangu ile kaembo bodi chi ndodzoka ndemo deso ndiko blow chi 1212 ndongoroba chi sasa ozi bo sasa ndaro ndabuda banzi baba wangu baba ndatanga kufamba ka distance ka iye ngoda ndakwenda paseri nechu unozoende kutajera unokuti unozoti ndakarumazaza vakomana vanochira vanoita wasta ngani maya ndava njango kachete ndarisunga ndari light ndichino light sinda baba ndiro 1 2 3 ndanoti benden anotsa sango iri panokova sinda oizi chichikiti maya manje ukonoti ngori nyeti kumusha oizi achi kune zviminda zvimiti rama 2 minutes ndaruma chi sasa aketoiti ndakufira bro ndetamanda unodzokera chi apa baina unozvinzota asi ndonoka ticket oizi ndanotsvaka down bese ndingariwande atenda ndangobva vasere vechura ava ndakawanda ndatenderera oizi ndakashaya mainika unoti haisi pressure sha rekandikwedese rekaningoriwe chitravel changu ndakanditsvaka chi rodi yanambokosa 6 kilometers ago bra nango ndingovatendera ningonodzika chidhunduru so ndakutangonzwa kunzi mbara muzika bro wanziita vatuso sei ozi I'm the last witness ndokuudza wangu ndakati chati pakashata